Musoro wenyaya yandinayo nhasi unoti Chakavanzika, Chohumwari, Hurimumunhu. Chakavanzika, Chohumwari, Hurimumunhu. Unogona kuipa nyaya iyi kana ndapedza, unogona kuipa musoro wenyaya waunoda. Asi ini ndauti Chakavanzika, Chohumwari, Hurimumunhu. Si ndinotenda kuti iwe unogona kupawo musoro wako wenyaya kana wapedza kunzwa nyaya ndichataura. Ndichaverenga mashoko akati wandei, saka muteeresese pakuverenga kuitira kuti kutsanangura kwangu kugove kushoma. Ndichaverenga kuna Marko chapter 4 verse 35 to 41. Mark chapter 4 verse 35 to 41. Unogona kuiwana kuna Mateo chapter 8 kubva verse 23 to 27, Luka chapter 8 verse 22 to 25. Asi ndiri kuverenga kuna Marko. Zvino nezuva iro apa madekwane akati kwavari, ngatiyambukire mhiri. Vakasiya vanhu vazhinji vakaenda naye muigwa. Akangodaro, mamwe magwa akanga aiva naye. Zvino dutu guru remhepo rakamuka, mafungu emvura akarova achipinda muigwa, rikanga roda kuzara. Asi iye akanga ari mushure megwa, avete pamusago. Vakamumutsa vakati kwaari, mudzidzisi, hamune hanya kuti tofa here? Akamuka akarayira mhepo akati kugungwa, nyarara udzikame. Mhepo ikanyarara, kudzikama kukuru kukavapo. Zvino akati kwavari, munotyireiko kudaro? Hamuna kutenda here? Vakatya nokutya kukuru, vakataurirana vachiti, ndianiko uyu nokuti mhepo kunyange negungwa zvinomuteerera? Ndaverenga mashoko aya kuna Marko chapter 4 verse 35 to 41. Kana tateeresa zvakanaka, tinoona kuti nyaya chaiyo iri apa ndeyekuti iye Jesu pachake ndiye akave muridzi werwendo, akati ngatiendei kumhiri. Ndokubva vaenda naye kumhiri ari mugwa. Asi iye ari mugwa imomo mubhoti imomo, aive arere necheshure uku, akatotsamira zvake pamutsago papilo. Dutu guru ramuka, kureva kuti vaive vatotambura naro. Ndokubva vamumutsa vakati, ko Ishe, hamuna hanya nesu here kana tofa? Iye akamuka akarayira mhepo, akaudza gungwa akati, nyarara dzikame. Ndokubva zvaita saizvozvo. Vakashamisika zvikuru kuti kuuya anoteererwa nemhepo kudai ndiani. Zvino nyaya yangu yandiinayo, ndoda kuti ndingokuudzai kuti muridzi werwendo urwu ndiye Kristu, nokuti ndiye akati handei kumhiri, ndiye muridzi werwendo. Tingave nokumwe kutaura mune imwe pati yenyaya iyoyi, pano kumwe kutsanangura kuti tizive kuti kana iye ari muridzi werwendo, kana ati handei kumhiri, kureva kuti ipapo unotoziva kuti kumhiri kwakutosvikika, nokuti iye Kristu ndiye ati handei, ende ari kuti handei imi neni, haasi kuti endai moga. Ari kuti handei kumhiri, haasi kuti endai ndichatevera, ari kuti handei, kureva kuti tose, kureva kuti ndirimo pamwe chete nemi pakufamba. Haisiyo nyaya yangu yandiri kuda kutaura. Nyaya yandiri kuda kutaura ndeyekuti iye wakavata vachienda kumhiri. Ichokwadi kuti aiva aswera achiita basa.
nokuti kunonzi vakaenda naye akangodaro, kureva kuti pamai vasati atombodya kana kuti ai vasati adii, nokuti kana bhaibheri rati vakaenda naye akangodaro, we don't know. Asi chandoda kungotaura kuti pano paita chakavanzika chiri panyaya iyi. Iye sei wakavata, ivo vasina kuvata. Chakaitisa kuti avate, ndofunga hapana kana umwe chete akatanga kumubvunza mibvunzo ine chokuita naye kana nezvenyika, kuti iye panyika akauya kuzodii kana kuti kudenga kwakadii, kutaura nezvebhizinesi rake. Kureva kuti iye akatoona kuti rega ndizvizorere zvangu ndivate, nokuti pavanhu ava hapana pati yanengatori, kureva kuti akazorora ndokuvata zvake ndokutsamira pamutsago. Avata kudaro, ndinoda kuti tinzwisise kuti pakutaurwa kunoitwa shoko raMwari rinotaura kamwe chete, asi sezvinotaura Dhavhidhi unogona kurinzwa kaviri kana kakawanda. Ukaverenga kuna Mapisarema chapter 62 pavhesi 11, Dhavhidhi anotaura achiti Mwari akataura kamwe chete, ndakazvinzwa kaviri kuti simba nderaMwari. Iye ataura kamwe, but Dhavhidhi akazvinzwa kaviri. Kureva izvo zvandiri kutaura iwe unogona kuzvinzwa zvandiri kutaura, asi ugonzwa imwezve nyaya iri kupinda kuseri, nokuti shoko raMwari rinouya kuti riadrese iwe, riadrese ini. Saka pakuadresa ipapa rinoadresa umwe neumwe specific ndingi yake, zvake iye noupenyu hwake iye. Upenyu hwedu hunogona kusiyana pano nepapo, asi shoko raMwari rimwe chete iroro rinozviadresa zvose rikazvikwanisa. Saka panyaya ndaverenga indo, saka ndati ini ndiri kuda kuti titi nyaya iyi ine chakavanzika chiripo pakurara kwaKristu nekuzomutswa kwake. Regai tidzokere shure kuna Genesis, titangire kwakatangira Bible. Kunonzi pavhesi 26 yaGenesis chapter 1, Genesis chapter 1 verse 26a, ichangoverenga a kuitira nguva. Mwari akati ngatiite munhu nomufananidzo wedu akafanana nesu. Ngatiite munhu nomufananidzo wedu akafanana nesu. Then God said, let us make man in our image, after our likeness. Kureva kuti Mwari ari kuti ngatiite munhu akaita sezvakaita ini shuwa, ndine vandakafanana navo, uye pane vakafanana neni. Kureva kuti iyoyo image kufanana naye, kuti unongoona kuti uyu munhu uyu, kwete zviya zvekuti ndinomuona achifamba semiti, uyu munhu uyu unongomuona kuti munhu, nokuti akangofana neumwe munhu. Then kozouya likeness yokuti ngatichiita munhu akafanana nesu, kuti ukamutarisa sephotograph unoona kuti uyu munhu akafanana naMwari. Asi tiri kuda kuti tiite munhu zvekare anotevedzera zvatinoita, after our likeness, kureva kuti anoita zvinhu zvatinoita isu, ane umwari maari, iye ari munhu. Kureva kuti immortal man munhu wenyama, but tiri kuti ngaave neumwari huri maari, iye ari munhu wenyama, uku akafanana nesu. Kureva kuti paita kufanana kuviri, kwekufanana chiso chaicho nemutumbi, kozouya kufanana hunhu nemaitiro. Ndoda kuti titeresese zvikuru sei rechirungu panapa rati, let us make men in our image, after our likeness. Muverenge maversion chero amaverenga, but ndoda kuti muverenge version ramune maverenga, mozoverenga imwe chapter yandichakupai zvekare kana vhesi yandichakupai muchiverenga musame version. Kureva kuti ukaverenga version iyoyo inokududzira zvinhu zvakakwana, nokuti iri version imwe chete. Let us make man in our image, after our likeness. And this man must be in our image, but he must also be after our likeness. And right. Zvino panapa munhu zvoreva kuti akabva asikwa ari muimage yaMwari, ari after God's likeness. Unoona,
kureva kuti aive achitevedzera zvinoitwa Mwari. Unoziva pane panoti kwanzi Dhavhidhi uyu ndinomuda nokuti he is a man after anditika my heart, kureva kuti munhu ari kutevera zvinoda mwoyo waMwari. Anditika ari kutevera, ari kuita zvinhu chocho zvokuti Mwari vanoona kuti ndo zvandinoda izvi zvaari kuita. Right. Ndiye munhu Adamu. Zvino ngatichiendai, ndikuda kuti kurumidze kufamba nekuda kwenguva yedu kuti ite diki. Tikaenda kuna Genesis chapter 5 verse 3. Zvaitika zvimwe zvese izvi, nyoka yavaedza, zvaita sei kwadzvarwa Kaini kwadzvarwa Abheri, vaita nyaya dzavaita vana Kaini naAbheri, zvadii. Toenda pachapter 5. Chapter 5 ya Genesis kubva pa verse 1 kusvika pa 3 inoti vana vaAdhamu kusvika kuna Noa, romusoro weshoko, ndiro ribhuku ramarudzi aAdhamu, musi waakasika munhu, Mwari akamuita nomufananidzo waMwari. Musi waasika munhu, Mwari akamuita nomufananidzo waMwari. Anditi tikaenda kuchirungu kuri kuti this is the book of the generations of Adam. When God created man, he made him in the likeness of God. In the likeness of God. Anditika mukufanana mumufananidzo waiye Mwari, in the likeness of God. Anditi not vamwe vangati paya pamboti after pari kudii, but still ndativerenge musame version iri kuti in the likeness of God. Anditika of God, mumufananidzo waMwari. Verse 2. Wakavasika murume nomukadzi, akavaropafadza, akavatumidza zita rinonzi munhu musi waakavasika. Anditi iyoyo takamboitaura pane kumwe chidzidzo kuti munhu agara akangosikwa ari mukadzi nomurume, mukadzi ndokuzobviswa pamurume sezvinotaura Bhaibheri. Handisiyo nyaya yandiri kuda kutaura, but ndo zvakaita Mwari, akavatumidza zita rokuti munhu, akavatumidza zita rokuti Adamu. Right. Verse 3. Adamu wakanga ane makore 130, akabereka mwanakomana wakafanana naye, wakamutodza, akamutumidza zita rinonzi Seti. Ndo pandiri kuda kuti nyatso kunzwisisa. Adamu paakanga ave ne130 years, Kaini aberekwa akatorarama, Abheri atoberekwawo akafa, pakazoberekwa mwana anonzi Seti. Bhaibheri paverse 3 iri kuti Adamu wakagara makore ane 130, akabereka mwanakomana wakafanana naye. Mwana uyu akafanana Adamu, wakamutodza. Anditika akatodza iye Adamu, akamutumidza zita rinonzi Seti. Ngativerengeiwo kuchirungu verse 2 ne3. Male and female he created them, and he blessed them, and named them men when they were created. He named them men, he named them Adam. Right. 3. When Adam had lived 130 years, he became the father of a son in his own likeness. In Adam's own likeness, after his image, and named him Seth. Unoona panapa manje Seti wakazvarwa ano muhunhu waAdamu. Andika in his own likeness, ane hunhu waAdamu, uye in his image akafanana naye Adamu. Chapter iyoyi 5 ya Genesis pa verse 1 pati musi waakasika munhu, Mwari akamuita nomufananidzo waMwari. Anditi when God created man, he made him in
the likeness of God. Asi panapa verse 3 pakuti he became the father of a son in his own likeness, after his image, and he named himself. Unaona kuti Adam panapa mwana waabereka afanana naye Adam, uye akatodza iye Adam. But same chapter iyoyo ipa verse 1 iri kutaura kuti Mwari paakasika Adam na Eva akamusika akafanana na Mwari, in the likeness of God. Asi uyu zvino ari likeness ya baba vake Adam. Tichiziva kuti Adam wave munhu akatadza. Tichiziva kuti Adam watobva mugarden. Tichiziva kuti Adam haachisina kuve sezvaakanga ari original. Nokuti wani maari mazobviswa mukadzi, iyo haisi mhosva, haisi nyaya, haichisi chivi. 2, wazoita zvaakanga anzi naMwari usaite, wabata miti yaakanga anzi usabate, ndokubva atodziviswazve kusvika padhuze nemiti youpenyu, ndokudziviswazve kuchigara mugadheni. Zvino paakubereka Seth, ari kumubereka akafanana na iye Adam, akatodza iye Adam. Seth haana kutodza Mwari, likeness yaMwari haana kutodza the likeness yaMwari. But panapa Adamu, nyaya yandiri kuda kutaura ndiye kuti Adamu paakatadza, chakabva maari umwari, nokuti Mwari haatadzi. The likeness of God ndo chakabva maari. Asi the image yokusara akafanana na Mwari, yokuti ukatarisa unoona kuti munhu akafanana na Mwari, akafanana nanhingi, iyo yakasara iripo. Zvofanana nezviya zvokuti ungaone munhu akafanana, mwana akafanana baba vake, woshamisika nemaitiro acho kuti mwana uyu chisonei zvose akafanana baba vake, but maitiro ake zvakasiyana na baba vake. Ndo zvakanga zvaita zvino Adam, nokuti likeness unhu hwaMwari huri maari hwanga husisimo, asi chimiro ndo chasara chirimo chete. Likeness yaMwari, unhu hwaMwari, umwari hwakanga huri munhu, hahuna kubva pana Adam. Ndo mystery yatiri kuda kuti chakavanzika chataverengera chapter yekuzomutswa kwaJesu. Hahuna kubva muna Adam. Asi kuti chakaitika ndicho kuti hwakarara, hwakave disabled, hwakafuriza, hurimo zvavo. Asi hauchashandi. Chaakushanda hunhu hwaAdamu. HwaMwari hurimo zvahwo hwanyarara. Asi hurimo hauna kudzokera kuna Mwari. Hurimo nokuti munhu asikwa arichi in the image of God, after his likeness, after the likeness of God. Saka munhu anofanira kuramba akadero. Mweya waMwari uya woumwari urimo zvawo, but uri disabled. Urimo but hausi kushanda, urimo wakarara, but urimo. Pari kufamba munhu pese, wose munhu ari kufamba pa umwari urimo, but hausi activated, urimo. Nokuti kana kuchitsvagwa umwari hakutsvagwi from somewhere. Nokuti shoko raMwari rinotaura richiti kana ari muprofita chaiko, ari pagara ari pamuromo pako, pamwoyo pako. Kura umwari hwagara huripo, hurimo mumunhu, asi huri disabled, asi hausi kushanda, hwakavata. Zvino Jesu zvaakavinga panyika akauya kuti umwari huri mumunhu huchikwanisika kumutsika, hukwanise kudzoka, munhu akwanise kuzove sezvakasikwa zvakaita Adam, kuve in the image of God and after the likeness of God. Kwete saSeti wakafanana na Adam. Seti tose takasikwa yezvino takafanana na Seti. Tine hunhu hwaAdamu, tine tsika yaAdamu, tine kuteedzera Adamu, takafanana na Adamu.
But zvino Jesu akauya kuti isu hunhu hwaMwari hwakavata hurimo mukati medu huchimutswa, huactivatwe, hutange kushanda, tive vanhu vakafanana nemunhu wekutanga uya anodyidzana naMwari, ane hunhu hwaMwari, anoita saMwari, ane pfungwa dzinoenderana nedzaMwari. Kuti zvinoda Mwari ndo zvaanoita. Regai ndikurumidze kutaura nokuda kwenguva, asi ndinoda kuti munyatsokunzwisisa nyaya iyi. Unoziva here kuti Adhamu wakanga ari mwanakomana waMwari? Hakuna umwe akanga ari baba kana mai vaAdhamu. Iye Mwari ndiye akanga ari baba vaAdhamu. Adhamu akanga ari mwanakomana waMwari. Asi Seti akava mwanakomana waAdhamu, nokuti wakafanana naAdhamu zvose maitiro nehunhu. But Mwari akanga asika Adhamu akafanana iye Mwari nemaitiro nehunhu hwaMwari nohumwari. Asi Adhamu ndokutadza kureva kuti umwari ndo hwakabva, but hunhu hukasara hwakadaro. Saka Adhamu akanga ari mwanakomana waMwari, Seti ari mwanakomana waAdhamu pahunhu. Zvino tinozouya kuna Jesu. Jesu akazvarwa ari mwanakomana waMwari saAdhamu. Ndosaka achinzi the second Adam. Akazvarwa ari mwanakomana waMwari, the son of God. Asiwo futi Jesu akazvarwa nomunhu, kureva kuti Jesu futi akazvarwa ari mwanakomana wani? waAdhamu. Akazvarwa futi ari mwanakomana waSeti, akazvarwa futi ari mwanakomana womunhu. Ndosaka uchinzwa Bhaibheri rine parinomuti Jesu mwanakomana waMwari, kozouya Jesu mwanakomana womunhu. But manje Jesu ndiye wakave wekutanga, ndiye wakave first born pavanhu vose, pazvinhu zvose. Ndiye wakave wekutanga kumutsa umwari huri maari. Azvarwa ari munhu, but ndiye wakave wekutanga kuti umwari huchitanga kuonekwa pamunhu, pamwanakomana womunhu. Mwanakomana womunhu pakatanga kuchionekwa umwari, akasangana nezvaakasangana nazvo munyika muno, zvinorema, zvinorwadza, mafungu egungwa, chii zvose zvakadii, but akazvikunda nokuti maari muno umwari. Aigona yega ari woga kutiko anyaradze dutu wai muupenyu hwake, nokuti umwari huri maari. Aingotaura kuna Mwari oti, Mwari ndinokutendai, ndinoziva kuti makandinzwa kudhara, zvamuri kunzwa ndichinamata izvi ndingoitira kuti vanhu vatende, but imi Mwari makatondinzwa. Kureva kuti umwari hwakagara huri maari, hwamutswa, wasiyana nevanhu vane umwari huvete. Iye hwake umwari hwakabva hwatongomutswa, uye akafamba nahwo achingokunda. Saka umwari muna Jesu hwaivemo, hunhu hwokuzvarwa nemunhu hwaivemo. Kureva kuti Jesu aive mwanakomana waMwari, Jesu aive mwanakomana womunhu. He was the son of God, he was the son of man. Asi akakunda nokuti hunhu hwaMwari hwakaramba huripo huchimuka. Zvino kuna vose vakamutenda vakapiwa simba rokunzi vanzi vanakomana vaMwari. Nokuti isu tanga tiri vanakomana vaAdhamu, isu tanga tiri vanakomana vaSeti, tanga tisisiri vanakomana vaMwari. Uye vose vasina kutenda kuna Kristu, vose vasina kutenda kuna Jesu, havana kupiwa simba rokuti vanzi vanakomana vaMwari. But vakatenda, vakamugamuchira, vakapiwa simba rokuti vanzi vanakomana vaMwari, the sons of God. Sani panapa dai taiwana nguva taimutaura noudzamu kuti zvinoreva sani zvorevei. Zvasiyana nokuti son and daughter. Nokuti kunyange madzimai, kunyange vanhukadzi vakatenda vakapiwa simba rokunzi vanakomana vaMwari, vakatenda vakapiwa simba rokunzi the sons of God, not the daughters of God, the sons of God. Nokuti sei vanzi sons of God? Nokuti Mwari achisika Adhamu akasika his son, akasika mwanakomana wake. Mwari achiudza Jesu panyika, achizvarwa Jesu akazvarwa ari mwanakomana wake. So vakamutenda vose akavapa simba rokuti vanzi vanakomana vaMwari sezvo zvakaita Adhamu pekutanga asati atadza, Mwari husati hwabviswa maari. Saka vose vakamugamuchira kureva kuti umwari hwadzorwa mavari, vakunzi vanakomana vaMwari.
zvino zvino munhu wese akukwanisa kumutsa umwari huri maari. Anohumutsa sei? Nokugamuchira Jesu, nokutenda kuna Mwari, nokuve muKristu. Kureva kuti kutevera Jesu, kutevera zvinodiwa naJesu, kutevera mafambiro aJesu, kusvika kuna Mwari uchifamba munzira inonzi Jesu. Kana wadero chete wakumutsa umwari hwanga hwakavata huri mauri. Unoona tinogona kutora gungwa, toritora riri senyika ino. Anditika bhoti riri ishu. Anditi ishu pachedu semunhu, sedunga munhu. Anditika ndiro bhoti riri musii. Richifamba musii imomo, riri kuenda mhiri kumuridzi werwendo, nokuti anotanga rwendo ndiKristu, atanga rwendo ndiMwari. Rwendo rwatakapiwa panyika pano hatina kuvolontiya kuti tive panyika pano. Takatoiswawo naMwari pano kuti tirarame makore kana mazuva atinawo. Tine kwatiri kuenda. Ende kwatiri kuenda muridzi werwendo ndiJesu. Ndiye ati handei mhiri tichibva point A tichienda point B. But tiri kufamba nomumvura. Tichifamba nomumvura takadero, tichifamba tiri mumatambudziko, tichifamba tiri mune chinhu chinokwadza, munomuka matambudziko akawanda. Mamuka matambudziko akawanda, isu tinopiwa mukana wokutraya kudzivirira matambudziko, kukunda matambudziko. But at the end of the day unoona kuti tinokundikana. Saka the best way yatingangoita cheteka ndiye kuti timutse arimo matiri, avete arimo. Akadisabliwa, anga akafreeze arimo, motimu unfreeze, timu enable, anditika timu activate arimo. Kana arimo amuka iye akukwanisa kunyaradza mhepo. Nokuti hakuna anogona kunyaradza mhepo, nyange tikave neexperience akadii mhepo hatigoni kuinyaradza. But anogona kunyaradza Jesu, anogona kunyaradza mhepo ndiKristu avete mukati medu, umwari huri mukati medu. Takatopiwa simba kudhara. Ukaverenga iyo Genesis chapter 1 verse 26 yatamboverenga yacho, ukaiverenga yose inoti munhu watinosvika nomufananidzo wedu after our likeness ngaave nesimba pamusoro penyika yese, kunyange negungwa. Kureva kuti akafanana naiye Mwari, nokuti iye Mwari ndiye ane simba pamusoro penyika yese nezvipuka zvese zviri munyika. Saka asi umwari hahusisiri kushanda ndomunhu, saka munhu asisina simba. Saka Jesu akauya kuti timutswe. Jesu akauya kuti timutswe. Jesu akauya kuti umwari huri matiri humutswe. Utange kana hwamuka hunonyaradza mafungu yese. Isu toenda mhiri tosvika. Nokuti vavariro pano rwendo ndirwaJesu, ndirwokusvika kupi? Mhiri. Ati handei mhiri, tichienda mhiri iye arimo, but avete akatotsamira zvake pamutsako. Ari kuda kuti iwe umutse, ukasamutsa hamuki. Munongono hausviki futi mhiri kwacho, but iye anosvika. Ndinonzi anofamba pamusoro pemvura, iwewo uchanyura. Saka mutsa Jesu, mutsa unhu hwaMwari, mutsa unhu Mwari huri mauri. Hunomutswa seiko? Nokuda Jesu, nokuda Mwari, nokutevera Mwari zvaari kuda, nokuaccepta. Wonzi mwanakomana waMwari, waakunzi mwanakomana waMwari zvoreva kuti unhu hwaMwari hwavemo, wafanana naAdhamu wokutanga, tangisisa asati atadza. Kureva kuti wakufanana naiye Jesu, nokuti Jesu mwanakomana waMwari, Jesu mwanakomana womunhu, iwe uri mwanakomana womunhu, saka ivewo mwanakomana waMwari. Unoita mwanakomana waMwari seiko? Nokugamuchira, nokutenda Jesu. Vose vakamugamuchira vakapiwa simba rokunzi vanakomana vaMwari. Mwari ngavatiitire zvakanaka, Mwari ngavatiitire zvitsvene, zita raJesu richikudzwa. Tisangana pane kumwe kutaurirana zvakare mushoko raMwari, Mwari vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Amen.